Munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Usafunge kuti vanhu ivo vakafanana, vakatosiyana. Mulife mune munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Vanhu ivo vakasiyana. Kune vanoda kana moto waakudziya, vasingakujoine kana uchitsvaka tsotso. Pane patinotsvaka tsotso tese sababa naamai kuti upenyu hwedu hudziye, but shasha kana yadzirwa yakudzinga futi amai. Amene wandiri kutaura nezvake so. Amene unogona kubvunza ari pasaidi pako kuti hausi kunyanyodzirwa here. Takareserwa moto. Hakuna anoramba kudziya moto kana kuchitonhora. Hakuna anoramba chakanaka kana upenyu usina kumira mushe. But Satani harizaine kuti kana ndakutadza kumvura chidziyai moto. Anoti kana ndakutadza kumvura ndokubatirai kumoto. Handling a blessing is subject inoda kudzidziswa vanhu, because we all love blessings, but handling blessings is subject to ombe. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Saungo singafunge pesa apa. Imakomanete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana ne munhu mchenda out mchidi yekurorano ndada. Wada kufunga. God is bound by your words. If all you want is $2, God now goes like, oh my God, I wanted to give him 1 million. But since he has done $2, we'll give him $2. My son, Evangelist Mparinga from Zimbabwe here, went to a farm around here and began to pray there, and people saw the power of God, and they were so excited that the power of God was moving. And you know what happened? He said, now it's time for prayer requests. Mercedes-Benz, cars, everything you need, houses. All the prayer requests, the highest object that was there was a mountain bike. 6 gear. Amadzangu time nguva yekurumbidza Mwari nekuonga Mwari ine ropafadzo rakakura is the time when things are against you, when things are not okay. Why? Nekuda kwekuti wakaipa unoda kushanda ne situation iyoyo. Wakaipa unoda kushanda ne situation iyoyo kuti urambe Mwari, kuti usarumbidze Mwari, kuti usanamate Mwari. Bouncing back here Job, strength yakabva pakuti mune zvese zvakaitika against his life wakaziva kuti Mwari ndi Mwari, ndinofanirwa kunamata nekurumbidza Mwari. Wakaipa maattacks ese aakaunza against Job aida kuti mukurwadziwa murume uyu arambe Mwari, asanamate Mwari. But pane zvese Job wakaramba achiworshipa nekunamata Mwari, akadena zvakakurisa. Bible rinoti the end part of life ya Job was greater and better than the first part. Imagine the devil was against while words wane kuona pfuma nekubudirira kwa Job at first. Akaataka zvese. But nekuda kwekuti Job wakaramba akamira nekutrust muna Mwari, his end, the last part of his life, yakava greater and better. Zvabva pakuti kudii? Zvabva pakuti Job unoramba akamira mukutenda nekuremekedza Mwari despite pain and hard times. Rumbidzo munguva yekuoma kwezvinhu ipicture yefaith yakakura inodena nyasha zhinji kuti dziuye muupenyu hwako. Grace, favor ya Mwari ikafamba newe unoenda pane ropafadzo yako. Vekunyika vanoti shandisa izwi rekuti kunyumwa, kuti ndaida kupinda mubhazi iri handina kuzopinda, mene changu nditi usapinde. Uzonga kuti bhazi riri pane zvaitika kwariri. Ndatosvika pakombi nditonzi usapinde yazara, ndikaboda kuita naro bhozi ndanonoka.
but vandisiya wakumberi kozonzwa nyaya a bad report concerning pawaida kombi yawaida kupinda mairi. Munhu mu lifetime yako ukatarisa kumashure une maincidents akaita seiwayo ekuti pane chinhu chawaida kuita ukaregedza ukatozoona kuti chinhu chasina kunaka for your life, but chakaita kuti uregedza wakangonzwa sekunge ndiwo uri kuzvifunga. There is a level yekutaura kwaMwari kwekuti vanotaura through your mind. There is a level yekutaura kwaMwari yavanotaura through your spirit. There is a level yekutaura kwaMwari yavanotaura through situations. Jealous ngairegere kuva pauri. But how can I pray for them kuti vave nechinhu ichi ini ndisina chinhu ichocho? Ukaona wese aropafadzwa naMwari kana kuti Mwari vashandira newe kuti mwe munhu aropafadzwe, learn to celebrate that. Learn to celebrate that. Kufarira kuropafadzwa kwevamwe kunodena kuropafadzwa kwako. Celebrating what God is doing in other people's lives should not attract a blessing towards your life as well. Don't resist the call of God. Don't resist the assignment ya Mwari nekuda kwekuti you look at yourself. Bible rangu not looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Tine munhu wekuti akatarisa background yake kwaakabva unogona kuti not me. The same nevanhu vaidanwa naMwari. Look at Gideon. Unoti kumbai kumhuri kwaManase, kumarudzi kwaIsraeri mhuri kwaManase ndoduku, kumba kweduwo ndaita mudiki. How can you use me, Lord? Ukatarisa Moses ari kunzichiita spokesman unotaura naFaro. The challenge yaiva yekutaura, asi Mwari vachida kushanda naye kuti ave mutauri. Marwadzo kurwara kwese ndinokurayira gamuchira utano wako. Simbiswa shoko reti nemavanga aJesu takaporeswa. Baba mazviita nenyasha, mazviita nekutaura muupenyu vana venyu. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano muzita raJesu Kristu. Kune vanhu muupenyu wekuti kana wa receive a good news kana kuti une a good promise, une chakanaka chida kuitika muupenyu hwako, vanokufonera, vanotaura newe, vanoronga kwekuti muende kwekunotandara, vanoronga zvimwe zvinhu zvekuti wega unogona kunonoka kupika signal kuti how come ndasanga nemunhu uyu tikatoronga zvinhu izvi akandidivheta kuita pazvinhu zvandaida kuita. Ndaimbojoka nemumwe sometime achiti ini pese pandoda kusiya doroso unotonzwa nacho toda kutombokutengera koti kana ndokutengera crate kana kuti kune party iriko kwakusitomodiwa mari yako handi unoona. The devil unogona kusponsor vanhu, unogona kukumutsira vanhu. Kune maagency ekuti pese panoda kuitika chakanaka kwauri vanhu ivavo vanochiziva. So there are times ekuti unogona kupedzisira wavenga munhu yechiti ndiye Satani. Ari kungoabuswa, ari kungoshandiswa nemwe yechina. Pese pane good promise muupenyu hwako. Saka uchiona naturally zvisiri zviri spiritual, naturally vanhu vanotaura vachiti dzimwe nzendo taurai madzoka, dzimwe nzendo taurai madzoka. Inyaya yekuti zvakatopikwa signal iyo vanhu vazhinji vanotoiziva naturally kuti there are people wokuti ukaudza chinhu kwete nekuti vanoroya but kuti vakagarwa neuroyi without willing, havana kutomboutsvaga but spirit yakanozendama pavari zvekuti vakanzwa news idzodzo vakangotaura chavataura chinobhekwa muspirit. Kana vakati zvipa hazvibude izvi, kwaruda kuenda kunonetsa kusitombodiwa vanhu, hauchaendi. Saka iwewe manje wareceive good news, une a good promise, why are you relaxing? You need the favor of the Lord. Ugone cooperate with the sky mentality or with the heaven mentality than to operate with the roof of the tent mentality. The roof and the sky
ndo pane difference. Abraham ari mukati metende, Mwari vachitaura naye, haaigona kuona zvikuru zvida kuitwa naMwari, uye zvailimita reasoning, faith nebelieving yake. So Bible rati, then the Lord brought him outside the tent. Baba ndinonamata, Baba ndinotaura nyasha. Kune matende akavharira mabasa evana venyu, kune matende akavharira mabusiness evana venyu, kune matende akavhara nyangwe utano vevana venyu, kune matende, kune masystems anova a blockage kuupenyu vevana venyu. Imi makaburitsa Abrahama mutende, mukamuratidza denga nekugona kwenyu. Baba, vana venyu ngavabude mumatende iwaya, ngavasangane nekukura kwenyu, ngavasangane nekugona kwenyu. From the roof mentality to the sky mentality, from the roof blessing to the sky to the heavens blessing. Baba ndanamata nokutenda mangwanani anu, vana venyu ngavarangarirwe, ngavawanirwe nyasha. Uri kunyaradza marwadzo, saka uchiona mapenikila ese vanotonyora kuseri kuti usatore more than 10 days usina kuona chiremba. Kuti mapenikila anokusustain kuti ureze mari yadoctor. Chaanoita kubvisa pain, not the problem. So vazhinji vedu pano, the problem you are facing today, tiri kuitsvagira pain killer, a prophet who pray for me. Ndatoipa manje. Because the real truth, ukaziva the root of the problem, kusatya Mwari, ndikakunamatira mweya iri mauri inoenda, but zvanzi ine tsika yekudzoka mayakadzingwa. As long usingatye Mwari, yauri kuti deliverance iri refreshment. Saka uchiona unobuda demon every Sunday. But Sunday yacho rinenge radzingwa, but next Sunday ririmo. Haridzokere kuna akaridzinga, rinodzokera marakadzingwa. Kuti marakadzingwa mukashaiwa Kristu, yauri kuitwa isi deliverance iri refreshment. Saka uchiona paadvent yekuti mufundisane pawo anotanga newe. Andozada hapana zvauri kuita, uri kupinda chechi. Akati sign yekuti nherake ureuka. Ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here zvimwa. Nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati uisign yekuti nherangu, the burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvokuti havachada kunamata. Varemerwa namufundisi kwete nemweya. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kumara. Vanhu vanoremerwa, birthday ya munhu wamwari, Christmas ya munhu wamwari, independence futi, Easter yake. Zvino madzimai taura zvati aida kuenda manje. Mafoti ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwari kutorisa uninye 40. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him. So by the danger, you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving in the ministry. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Izvozvo zvine danger yekuti ukava nemunhu waMwari asakasiyana naDavid. Eli is a great man, we need to thank him. Nokuti nyamwe Samuel aimhanya kuna Eli. Eli haana kuzvikudza kana kuda kutora position yaMwari. Akati usapote uchiuya kuno, Mwari wacho akutaura newe uri muno. Problem yegeneration yedu tinoramba tichimhanya kuvanhu vaMwari. Vanhu vaMwari havachatidzidzisa Mwari kuti apote achitaurawo nesu. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kuno, hongu ndiri mufundisi wenyu ndiri pachechi. But Mwari uyu ndiMwari wekuti anogona kutaurawo newe. Ndosaka akushaedza asina kubvira anditi taura nemupano. Saka inzwaka Samuel, chidzokere unovata pasaidi peareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera, taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno, unosva uchimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ane neukama naMwari, anamate Mwari, anzwa Mwari, hakusisina. Unotoona nakaungana pachechi vachitsakamirira anonzwa Mwari. Kunzwa Mwari haasi magifts, iraiti yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari, kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God, vanoramba vachimhanya kuna. It's good to have a man of God,
but don't replace. Statement yakuti takayapanyika tisina chinhu tichadzokera tisina ndakati iri correct haina problem chakangoimba chete kurarama usina kuya usina wozodzoka usina no problem but kurarama usina unokuona sei unamato wako ni wangu ndiwakuti Mwari ndipei ushindi ndiregere kubva pasi petafura ndinoprofita chingwa nzara yawinayo kana iri financial nzara yawinayo kana iri relationship chingwa ishoko ra Mwari mushoko ra Mwari Mwari unopa wanano mushoko ra Mwari unopa chekudya mushoko ra Mwari ndiye anoti ndiri muridzi wesilver nendarama chingwa chauri kuexpecta kuti chidonhe pasi petafura Mwari anacho. The bread represents the word and in the word there is everything that you need. Chiripo chete chiri kuti Mwari ndipei the boldness to be under the table mukupera kwaro rino gore ngachidone chingwa sefa ngaidone muchato ngaukuwane uri pasi penyasha idzodzo basa ngarikuwane uri pasi penyasha idzodzo utano hwako ngaudzorere panzvimbo uri pasi penyasha idzodzo ndinoprofita chingwa chakawanda chinodonha pasi petafura kuvana vaMwari vagone kugamuchira nekudya nokuti ndiMwari waka. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Tipanira nyasha Baba, tirekere kubva patafura, tirekere kubva pasi petafura pasi penyasha dzenyu anda Mumdara akangoti sapatina ndokubva apiwa GD6. Unozviziva here kuti unofanirwa kushanda ubata mari yako kana kubhajeta uzotenga mota iyi. Asi zvinoita kuti usina kushanda usina kubhajeta ongoti sapatina oita mota iyi. Hazvitrenwe, hazvidzidzirwe. Even Mudhara paakazvitaura haana kutaura aine target yeGD6. Akataura iri entertainment. Iye anoziva kuti ari kutaura salary, mari inomuwanisa zvinhu zvaanogona kunge achida muupenyu. Saka hatigoni kuudza vana kuti usaende kuchikoro ukakura uzongoti sapatina. Hazviite. Asi zvatoita ka. Haisi formula yatingaudze vanhu kuti itai. Asi mazviona nemeso enyu nenzeve dzenyu mazvinzwa kuti zvakaitika. So pane nguva yekuti vanhu vashanda nemamwe maformula avakaudzwa and things are not happening. Zvekuti unosvika pakuora moyo kuti kana ndisina kuita zvakanzi umwe achitsanza kana usina metsa usvike kure. Ndaona vanhu vari kure vakutotsvaga vanhu vanogona metsi kuti vaverengere mari dzavo. Life haina formula zvekudaro. But that is coming your way. That's why Bible rangu richiti Mwari vakanzwa kuchema kwa Ishmaeri mugwenga. Ngirozi ikataura naHaga ikavhura meso aHaga kuti aone tsime remvura. Why addressing munhu asinganzwa kuchema? Iro shoko richiti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwana anogona kuchema zvinoita kuti anzwike. Asi haagone kushanda netsime. Saka denga rinoadresa mai anova Hagai. Kuvhura Hagai meso kuti aone tsime nemvura. Agopa mwana anonzi Ishmaeri nyanga ari Ishmaeri anzwika. Nechikonzero chekuti stage ina Ishmaeri, he is good at crying but he cannot control, manage or discipline himself pachinhu chinonzi tsime. Mvura upenyu, but mwana akatambira kutsime anofa, anoloza upenyu. Saka panodiwa munhu mukuru anomumanejera chinonzi chake. So in you and in me there must be an Ishmael and also Hagar. Ishmael, the ability to cry unto the Lord. Hagar, the ability to manage the answer that the Lord will release. It's not demand your labor, not your money. Don't you know how you want to cheat about the hakuna loss pa kushumira Mwari. I believe in testimony of the grace of God. Hakuna loss pa kuitira Mwari. Ukura kusoro akafindika zvekudaro. Hakuna loss pa kushumira Mwari. You can pray amiss but you cannot save amiss. Pray inombonokenda zvisizvo but kumushandira anoona Mwari. Anoita zvinhu. Anadzo nyasha. Favor iyo iriko. Zvimwe zvinokutsvaga prayer si munda. Kune
vanhu vanofanira kuvanzirwa potential yemauri. Nokuti kune vanhu kuti vakaziona potential vanokutora vakuabhusa. Nokuti tine vanhu vanogona but vari kushanda area dzavasingakuishi zviro zvakanaka. Zvaunoita izvi unoita mari nazvo kuti wakanozviitira kuvanhu vasina basa newe. Why? Because vakakasika kuona chiri mauri vakakutora. Yeti pane kwavanofanirwa kuenda kwachinogamuchirwa zvakanaka. Ndakosaka nengomo so aishanda musaloni. Munhu aigona iyeyo. But waishandira wacho mari yainopa. Gore raakaona chizango chekubva ipapo akanoita ega. Hazvina kuita gore kuti avakendo. Chipo chako chikazikanwa nematsotsi unoshandiswa. Saka mwari vakaziva kuti uyu mukadzi uyu munhu akarongeka kanaka anofanira kumupa Boazi. Saka pane uyu ngaaone problem asi Boazi ngaarege kuona problem yacho. Iwe unofunga kuti Boazi paari kuti wakasatora ini ndotora uyo bva ndini handitore because nhaka yako inofa haabereke kuzodii. Unoti Boazi haana kuzvinzwa haisi bereko dzemukadzi uyu aiziva. But pane nyasha dziripo dzekuti pane negative report kuna mwari une nyasha newe. Ausatomboona kune vanhu vanodanana zvekuti kana ukataura makuhwa akaita sei unozorwadziwa uriwe. Tikati mumasha haanzwi tatopa mascreenshots haana kana basa nazvo. Chero patisociety ine problem vanhu ukanyanya kudanana hama dzako hadzifari kana uri murume vanoti wakagadzirwa vasauzive. Murume sanodana nemukadzi wake hama dzako hadzifari. Tine kakakaita African syndrome kutaiwa. Ukaona nyika kuti isanokudzika munokutenda dzimai uso akuvanzwa. Afrika kuna rudo. Kunokuwa munhu. Unisana choda munhu akagadzirwa. Usati kuti kune rudo chemshe. Rwara pakati pedu, I want to make a prayer for the sick. Ndoda kunamata neyo kana une panorwadza. Ndoda ndideclare nyasha dzekuporeswa muupenyu wako. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Iye wakatuma shoko rake rikarapa vanhu vake. Nemavanga enyu Kristu takaporeswa. Ndinorayira urwere panyama yake ushayiwe simba. Ndinodeclare nyasha dzekuporeswa manheru ano. I rebuke sickness in the name of Jesus. Urwere regedza munhu. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura mavanga aKristu. Ndinotaura kuporeswa manheru ano. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba mazviita nenyasha muupenyu hwehama dzangu dziri pano. Vana muzvikoro vapei uchenjeri, vapei wisdom, vapei discipline. Vana ngavachengetwe. Every spirit of satanism iri muzvikoro ngairegere kubata vasanangurwa venyu. Mutsvene ndinotaura nyasha mumabasa avo zvavanobata aya maoko ngaaropafadzwe. Ndinotaura overflow. Maoko aya ngaabate zvine pundutso. Ndinotaura favor. Paanohodha, paanotengesa, zvaanoshanda nekubata. Shoko renyu rinotaura bless the work of your hands. I decree and I declare blessing over their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Tinotenda zvikuru tigaredu pasi. Mazvita iki. Your trust and your hope kana iri muvanhu makore anopera. 38 years chaari kuchema nacho handina munhu. Hapana vanhu iri padziva varipo vane nhamo dzavo. Saka iye akauya nepekurarira, saka aiswera akatorara zvake. Right place, but haasi kuparticipate or to do the right thing. Kupinda chechi chinhu chekutanga. Chechipiri chinochinja upenyu hakusi kupinda chechi. Kuita zvinotaura shoko raMwari uri muchechi. Ukasaziva zvinoitwa kuneona kuti aiwa Mwari ndimwari weminana, vanoita zvinhu ichokwadi ndimwari weminana. Besides my miracles, is also a God of principles. Shoko rikatoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasarora unofunga kuti Mwari akakunyepera. Pane principle yekutorora uve nevana vakavimbiswa naMwari. Yawakamirira kuti Mwari vachaita, iwo vakatomirirawo kuti uzive zvekuita. Saka uchinzwa achiti vanhu vangu vaparara kwete vaSatani. Ndakati vhesi inorwadza iyi
kuti Mwari anotobvuma kuti kupararawo but timu rangu iri. Ichi ndo chikwata changu but chiri pama 1. Good morning to you people. This is Evangelist Trimon Paringa. I've come this morning declaration from the book of John 19:19. And the Bible reads, and Pilate wrote a title and put it on Jesus' cross, writing, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. This title was read in Hebrew, Greek, and Latin. Then the chief priest of the Jews came to Pilate and said, write not the King of the Jews, but that he said, I'm the King of the Jews. And Pilate answered, what I have written, I have written. Mudikani ndoda tunzwe. Mambo Pilate vanyora pamuchinjikwa wa Jesu kuti mambo wewa Juda. Vakuru vechi Juda ndo vari kuuya kuzochema kuna Pilate kuti amusanyore muchidaro. Nyorai muchiti anozviti. Mambo Pilato kana kuti Pilate ndokubva ataura chiti zvandanyora ndanyora. Havana kubvisa the placard. Havana authority yokuchinja zvanyorwa namambo. But vakauya kuzobhega kuna Pilate kuti aiwa imi ndimi mune mvumo, ndimi mune right. Chiendai munonyora sezvatiri kuda. Pilato ndokubva ati aiwa ini zvandatonyora ndanyora. Vanhu vese vanoda kurivhesa zvakanyorwa naMwari concerning your life ngaashayiwe simba. Wese ari kusumuka against your life ngaashayiwe simba. May the grace and the blessing of the Lord protect your work, protect your marriage, protect your career. Mambo zvavakanyora mushoko ravo. Pfungwa yaMwari must prevail in you. Whatever that is not of God must be uprooted today and this morning in the mighty name of Jesus. Zvakanyorwa naMwari ndezvekuti uve mutano. Zvakanyorwa naMwari ndezvekuti uve anobudirira. Zvakanyorwa naMwari ndezvekuti upenyu hwako huendeke. Zvakanyorwa naMwari, Mwari vakabatanidza kuna unopatsanura. Vese vachasimuka kuti aiwa izvi ngazvibve. May the same grace repa Calvary touch your life, touch your business, touch your family. Zvakanyorwa naMwari hakuna unorivhesa. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Amen. God bless you people. A good day to you. May the I'm sure you are all aware there is a clip yandakabutaura chiparidza pane mwe nhamo ndichiti hakuna anoramba kutsurwa but munhu unogona kuramba matsuriro, unogona kujustify zvaari kuita nyange zvakaipa nekuda kwekuti ari kuya kuzomutsura wacho is not doing things out of love. He is doing things to show off. He is doing things kuti vanhu vaone munhu from a different angle. As believers, we must be led by love. We are a family. We are a family. Love must lead us to do things. Paunoona mumwe akanganisa, love must be the great thing that pushes you to correct him. Why? Because as well, kana Jesu achiti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika, hear that statement. Zvinotoreva kuti munhu is part of Israel. He is lost, yes, but still is part of Israel. He is part of the house. Sachirita ndivainge ndinyaya yekuti we are a family. Ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Zvoda kuti ungangodaro uri wekwaIsraeri wakarasika, but ndisiri kurasika mauri identity. Zvoda kuti we are a family. Somebody anogona kunge ari pa 30% understanding, mumwe ari pa 60, mumwe ari pa 100, but i one family inonzi good seed. Mark chapter 4 verse 8. I good seed, I good seed. Ukanditsura nenzira yekundinyadzisa pakazara vanhu ndinojustify zvandiri kuita. Wondisvikira ndichiputa fodya ndoti munoora mapapu kusafundawo ndinokuudza kuti ndangu vozi munoda kundiita dofo. Ichokwadi fodya ine nikotini, but approach yandinenge ndaita kumakisa munhu pakazara vanhu kuti munoora mapapu inda kusafunda, so ndo paanoudza ndobatidza imwe ndakweri mapapu acho. Hazvireve kuti munhu yaanoda kuora mapapu, but dambudziko raaita ari kutsura wacho haana the right platform ine wisdom. Mambo anonzi David akambotora mukadzi wemunhu zvikasafadza Mwari, atora Bhetishi. Mwari ndokubva atuma muprofita anonzi Nathani. Nathani haana kuenda pachivanze pakazara vanhu kuti muri kutongwa nemhombwe. Mwari vatonditaurira David ane mukadzi wemunhu mumba. Shuwa guta rese Jerusalema kutongwa nepfambi. Haana kudaro. Nyaya iyi yakava personal.
akanoapproach the king newisdom akapa munhu wamwari senyaya kuti pane murume aiva nemombe nemakwai akawanda akasvikirwa nevaenzi ndokubva abaya gwai remumwe munhu aiva negwai rimwe chete. David akaviruka nehasha zvikanzi munhu akadaro mudunhu mangu ngaabude ngaafe. Nathan ndokubva ati munhu wacho ndimi. Oza munhu akaparidzirwa chokwadi anogadzirisa ega nyaya yacho. Munhu akaparidzirwa zvokwadi ega ndiye anopa judgment yekuti hazvisi right. Vhangeri haisina kupa vanhu mhosva kana ndeyekutoburitsa vanhu mumhosva nezvinovaremera. There is a divine speed to overtake those vasinganamate Mwari. Haungafananidzwe wewe. Haungaramba uchinamata Mwari uchikumbira vanhu vekunyika. Haungaramba uchimakisa Mwari wako kuti wapedza kunamata unombera maoko kuvanhu vasinganamate kuti hama dzangu handina chekudya wabva mukunamata Mwari. Haunganopfugama uchiombera maoko vanhu vasingazive Mwari waunonamata. There must come a time yekuti nyika ngaizive kuti uri mwana wemhepo iwewe. Nyika ngaizive kuti hausiwe kupemha una Mwari mupenyu. May God give you the grace to overtake. May God give you the grace to overtake. May God give you the grace to overtake them. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. May you turn nothing to become abundance. May you turn nothing to become abundance. The grace, the speed to overtake. Mweya ukudadirwa, mweya ukupemba vanhu vasinganamati. Tuwanire inyasha sevana venyu, tuwanire inyasha seministry, tuwanire inyasha sekereke. The speed, the divine speed to overtake them, to overtake them. Hatisiwe kupemba, hatisiwe kukumbira. Kereke ngairopafadzwe. Ive nezvinhu zvayo. Kereke ngairopafadzwe. Wisely. Uri mu-Exodus imomo ubude. Remember pane time yanga yakurongwa Exodus kwete naMwari. Iyi ndiye Mwari kai yekuti vanhu vachibuda. Faro akasvika pakuti buda isiya imombe. Ya Exodus ya Faro kwete ya Mwari. Ya Mwari yati kudi they will come out with great substance. Kurati ukaziva plan ya Mwari you don't settle for less. Machechi amuri kupinda muri kuparadzirwa prosperity ariko ira anoparidza poverty machechi akusata ako. Imagine upinda muchechi munhu anoti nhamo yawo ina ingari yakadaro. Unofanira kuti uyu pastor uyu ari right. Hakuna chechi inoparidza poverty haiko. But wakaipa anosvika kubata pfungwa dzavanhu so kuti hamuparidzi zvepanyika ino. Let me show you this way. Jesu achiuya ane nyaya dzepanyika dzaari kugadzirisa, ane nyaya dzekudenga dzaari kugadzirisa. Neropa rake takaponeswa, nemavanga ake takaporeswa. Chinopora iflesh, chinopona ispirit, same Jesus. So kune ma-earthly issues anda kutoadreswa. Inasana munzwa demoni rota hapinde denga tinaye haende. Madhimoni hatomboita zvekudenga kana kahwanaita zvepano. Rorwe haachate haadrive visa ribude. Ko madhimoni anowastire time achibata zvinhu zvepano. Anoziva kuti ikoku ndikabata ikokuku. You will lose your faith in him. He was in prison. And the Lord made him successful in whatever he was doing. As a prisoner, he was successful. Sandopanaita mubvunzo to what is success? What is achievement? What is success? Nokuti tine ma-standards atinotaura sevanhu kuti ukaachiva zvakati ukaita zvakati muupenyu waa successful. Iri shoko rati he was in prison. Because the Lord was with him, he was successful. So what is success? Why? Tirurama life in a competition. Yekuti ineka kukompare nekuona kuti ananhingi vakaitei vakachiva zvipi. Saka we are so successful. Ukazi in prison. But the prison was not in him. Aiva mujere, but jere ranga rabviswa mari. Anga aine a lifestyle of a jailer. Iye ari mujere. Asina lifestyle yemusungwa. Blessing kana kuti success
inogona kutova muupenyu hwako utotadza kuinotisa kana kuzviona nekuda kwekuti une zvaunokompeya, une zvaunonzwa vanhu vachitaura. Kana wadai muupenyu wasimuka, kana wadai muupenyu Mwari akuwanira nyasha, kana wadai uri muupenyu Mwari vanenge vakuitira favor. There was a time and I minister pa street tichitaura sermon yandakatotiwo futi what is success. Ndakandabva pakutsanangura what is a blessing nekuda kwekuti Jacob achibva kumba kwaLabhani akabva aine mhuri, akabva aine mombe, aine makwai, aine zvipfuyo zvakawanda. Asi paakasangana nemutumwa akati handikusiyei kusvika mandiropafadza. So ndaita mubvunzo wekuti what is a blessing, nekuti kana mumwe munhu achichemera kuropafadzwa, izvo Bible richiti anga ayambutsa mhuri yake, makwai, mombe, zvipfuyo zvese, asara ega anosangana nemutumwa oti handikusiyei kusvika mandiropafadza. So panoda kuti tive deeper in understanding kuti what is a blessing. Ndaifunidza kuti munhu akava nemhuri yakakura, akava nemaresources, akava nemombe, akava nezvipfuwo, akava achievha. But Jacob wakasvika pakudiscover kuti chinonzi success zvichida muupenyu hwangu hachimo. People of God, hear me very well. Pane patanyarara tikatadza kutenda Mwari nekurumbidza Mwari nekuda kwekuti tinoona nekukompeya zviri mune vamwe muupenyu, toona sekunge Mwari hana zvaari kuita matiri, hatina nyasha dziri kuti Peter akamboda kuura kereke ikanamata, Peter akabuda mujeri, but mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter, but Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James, but handizoti sei church isina kuita prayer. Ndo pandakaona kuti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane ma-issues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane nehama, but ukataura yako vanoita sekunge havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti chechi pakabatwa James yanga iriko, but James akasvika pakudamburwa musoro chechi iriko. Bhodha harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa, vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, bhodha rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting, tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Ameno ndiri kunzwika here chechi iyi yekusarudzana inourayisa vamwe, iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe mwoyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyange akanaka, but chechi yandiri inenge inondisarudzawo, nokuti kana dzangu dzabatwa vanoita sekunge havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani, hamuna kuinzwa here. As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo, kuchechi panyika hakusi kudenga. Vanhu vane mafavorites ufunge. Kuno kuti kana wawo asimuka Peter kana abatwa, ndo pavanomira. Wawo kana akuparidza, even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wawo. Chechi ina James wayo, ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naye. Ndofunga kuti So munguva dzese mukuoma nekunetsa kwazvo, time and chance are given to all. Mukuoma kwakaita zvinhu nemapandemic ari kuuya nezvinhu, iti Mwari ndipewo mese mweya yekuona mukana wangu. Zvinhu hazvinake nokuti zvanaka, zvinhu zvinonaka nokuti una Mwari anozvinatsa at any time. Zvinhu hazvinake nokuti zvakanaka, zvinhu zvinokunakira kana uri muna Mwari akanaka. No matter the doors are shut, but by the reason of your grace, every demonic power that resists the marriage of working business, I decree and I declare, be free in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Bata yako, bata mchato wako, mari ngaibatike, nyasha za mari ngatikulokete, wakafarirwa, wakalikwa, wakakiwa, gajibatike, nesita. Namata pita shakuda, unodena shaunoda, kuti shitike bless now.
ikelebeki seuchida kufanana nevamwe hasikana pindiswa ngatikuita idoloso asi tinogona kunge tichipinda tese panobata nakufanana tinogona kugara pasame flat but vamwe life dzedu dzitori flat kudhara flat iwo zvichida tiri pasame company same job same maapatment atinogara but kwatinobva kune nyaya mumwe arikushanda ndeyake varikushanda ndeyeni nedzinza utori breakthrough nedzinza uzalife zatorarama dziri bit strange and different vamwe kana ndichishanda mari yangu ine pandakatotanga kushanda ivhi ndaroora handakutanga nemhuri yangu ndakatanga nevanini navo vasiwa baba unoita mwana usina mwana generation yedu baba yangu vaitobereka kuti mukuru achazoona mufana wake tatori target chiberekwa kuti uyu acharanamoa ndakati generation yedu ndatamisa zvinisho first born yaita baba vanoramba vachibereka nemukuru kudhara vanonomwa wake awutangire mulife yako utangire mulife dzevako ibhedheni unotangire pazero ayi nongovarwa 5-0 uchitanga saka hazina kutokufanana kune vaninina vana veminina akashaya wanofanira kuchipisa kuchikoro pasalari yako hazvikwani pakuda rukuru rwajehovha kuti chikude zvakanaka izvo indaiti vanhu vari kurambwa mwacho vari wrong unorambirwa kuita right kwacho varume hatinambokwana kaisi kwatinosiya kumbawo kuti chienda kwatiri kuenda zvokuti ukagara unozoona kuti iya mhepo iyi kuna baba ukaya kuna jesu wakati mwana wangu kana zvamubata kureva kuti mwana uyu hasiri anobata but kune zvinhu zvinobata vanhu kana zvamubata zvinomuwisira mumoto kwete kana abata iye ari right but kune zvinobata saka zvinobata zvinotoda jesu anobata neruoko rwesimba zvapfuura level of thinking kuti baba shuwa vangasiye mhuri yavo mhuri yake anotoida asi kana zvamubata kwete kana abata kana zvamubata nokuti timu racho rine mamwe mabatiro ndiwana kana zvamubata vakakubata panotoda nyasha unoitirwa zvaunofundzira kuti pamwe panyika hazvioneke izvozvo ana kana zvamubata What is it going to get to the last 2 months ago? On social media. You know, I told you to satisfaction today. I was blessed to live with 2 houses in my life. Seja moya pandiri mayopas haya ndakauzotimbumirana mwari vatitishumire vanitaikotaizwana kuti zvotura zvinoda kuronga nana muronga navarume panyasha waikutinatine madhamanatinawo wataita mufura nemuroti unatokadza muroti kuzorwa madhaka kusuremekedzwa wezve muroti aisirespect kupiwa saizi yako nanomuita but my testimony anobuda muroti so shocking. You see kuti there are times yekuti imwe breakthrough yako ibreakdown yako today yauri kugona kuendla better imwe breakthrough yako yaunoshuwira inotangira pabreakdown yawasangana nayo nhasi yausingade so kune zvinhu auzako kurwadziswa kudisappointwa kunorwadza because dzimwe nguva ndo pane tarisiro yako kuti ndo pabasa pangu ndo pane kubudirira kwangu ndo pane charonga zvinhu zvangu but mulife zvinoitika kuti paunotarisira kuti ndo pane zvese ikambani inogona kuvhara wodi zvinoitika muupenyu kuti waunotrasta kuti ndiari kundiroora last minute unokuza kuti munhu aenda kuchando enda achataura newo zvatopera unoswera but anokuda wariko life mikana muupenyu
Mwari nyasha dzainadzo ndedzekuti munhu akangoita pick up upenyu hwake kubva pakudona, kubva pakurejectwa, Mwari vanoshanda naye. A lot of people vari rejected, ukatarisa even in the Bible, vanhu vakazosvika pakuachievha zvinhu muupenyu nekuda kwekuti havana kuita stuck muzvinhu. Dzimwe nguva I also blame us as preachers, because there are times yatinoudza vanhu people are stuck in sin, vanhu vari stuck muzvivi to an extent yekuti he cannot move forward because anozvipa mhosva, because pane pamba kuti unopinda musituation yezvinhu zvawakaita wega and you begin to blame yourself. Saka vanhu dzimwe nguva vada kutichwa kwete kuregerera, asi kutichwa kuzviregerera. Vanhu vafanira kusvika pavanosvika pavanozoudza kuti aiwa apa ndakakanya ndikaita izvi but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakabhaisa, ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera. Unoziva kuti munhu akaitira favor hana ndipenina. Aimuprovoka kuti asikana kana takaya parume handina kuyazotandara munhu ngaabereke. Muda kukamfota naibaba eukana ndiani problem murume wacho anota more than 10 cents to you. Do not worry, I have a reason to worry. Kana vamwe vachibereka pano koyangu nyaya Mwari vaitadza. Usaiswe mcomfort zone nenyaya dzinogonekwa naMwari uyu. Don't worry, chikuru kufemereka kauko. Chikuru kudya, kudya kuri kudyika, but zvinhu zvinovaka miviri reshe. Ndinoti pane kumwe kurwara kwokuti ukazoenda kuna chiremba haupiwe mushonga, unoudzwa chikafu chekudya. Unononyorerwa chikafu, try macarrots, try magrapes. Problem yako hakusi kurwara, kusadya zvinovaka. Saka una problem yekusadya, uri kudya wrong type. Yozonza no problem, chero dumbu raguta baba, chikuru kuguta, waguta nei. Bosi pane kumwe kurwara kwokuti uchanyorerwa futi chikafu kuti mapirits. Kuda kuti uri kuguta nezvisizvo. Ende vanhu vachitokusimbisa. Ndakati ukaona mubhucha mune nzondo raisaine kuti huku yacho yanga iriko kwete last year. This week kuna atakura miviri wese akakusira tsoka. You have what it's okay, so long life. Ilife. Iwono zati munhu wese zvakanaka anozvida. Let's be real. Hakuna asikade chakanaka. Settling for the less haisiyo pfungwa yako. Pressure. Sai kuti wakapashika sei. Nokuti mastage atakaita unakuita nesu. But uchalauta kuti the hand of God is supernatural. Vakandibvisa muguru vakandisa pazvigaro. Havana kumbonditesta palevel ipakati apo. From guruwa pachigaro namachinda. Wamwe vachitaura so. Ndakazofunda ndikaenda kuOxford, ndikazoenda kuSouth Africa, ndikaenda paFort Hare, ndikaita degree, ndikazoshanda kuembassy, kuNGO, ndikazowana mari yangu yekupeya kana ndikavaka imba iyi. Iwe unongomira woti kwese hakuna kuendwa, sikudenga kuna Mwari. Come on. Vanhu vane formula dzavakajaira. Zvavaka netimu yebhora. Timu yebhora kana ichita training vanodzidzisa mastriker kugohwesa. Because you win by scoring goals. That's right. But the complete truth, you can also win. Musina kugohwesa. Enemy yazvigohwesa kunonzi kuchunira. Asa uzvizive. Munotopiwa trophy musina kugohwesa vazvigohwesa vega. Zviriko. Hazvitrainwe asi zviriko. Aiwa hazvipractice izvozvo. Kuti chero matambiro amaita vanozvigohwesa vega. Havatisasite izvozvo. Asi mamiracles ariko. Kune timu yakapiwa trophy isina kugohwesa. Ava vaida kungodzorera kuna kipa ndokubva varasisana. Hama dzangu Satani pane paanombochunira. Achitoti iwe haugohwesa hapana chinoitika. Iye ndiye anokonzera kuti urigohwe kwake. Wongoshamisa wakusimudzirwa. Nokuti paada kuita dofo ukasaita madegree wakaita house girl. Mwari ndokubva akupa murungwane moyo nenyasha neupenyu hwako. Ndokubva akutsvagira stand ukavaka imba yakavakwa nedegree yakavakwa uri house girl. Kune Mwari anosvetukisa mastage. Hazviitwe neshasha, zvinoitwa nenyasha. Don't look down on yourself. Kuti manje vamwe vangu vakaenda apa. Vamwe vakupa kurarama asi panyasha takasiyana. Anobvira akambairawo.
Ndakanzwa mwachiti kana watenga kamuta akasoka ukati shande wotopa kamari woswapa woupgrade uchisurudza uchidai tonzwa vanhu vachidareni makambwanzwa vanhu vemboti kanzwa vanotodzana baba apa ndepekutangira pati ukazoita kamari so unongoita swap wotopa wopinda mubenzi iorder dzavo kuna mwari anongoti ibva uko kuGD6 makaswapa ipi zvakabhadharwa pamuchinjikwa izvi isati swape card tinongoswapwa nenyasha zvairire kanope a tip of wisdom mulife trusta munhu anoti ndinokuvenga anenge achirevesa wasingafanirwe kutrusta munhu anoti ndokuda nokuti vamwe vacho vanokunyudza vakakunyepera kuti vanokuda yekuti ndokuda inobetreya kudarika I hate you handikufarire ijenyi mutoko but ndokuda yakatakura zvakawanda indakazozoona mubhaibheri kuti kiss iri dangerous Jesu kuti abatwe Judas akati pautodakarika kiss mumuzive yo ndobona kuti I miss your kisses unotengeswa panobatwa munhu kiss yakabviswa kubva kudhara ndoya uri kuchemera hambo ndi kiss unokiswa usingadiwe zvinoita wana anokisana mutauni usambonetseka zvako inoshanda zvakawanda kiss pontengeswa munhu unovengwa zvekuti unokiswa zvekuti unofundzwa kuti uri kudiwa nguva yekuti utamvura iriko panguva yekuti utamvura usatarisira vanhu kukubhiga nekukuremekedza kuvimba naMwari nekuita zvinotaura Mwari zviri padunga munhu Mwari chavakanakira haurambe uchingoti utamvura pane change inofanirwa kuitika ndauya kuzoprofita shanduko murelationship mubusiness ramba uchitrasta Mwari ramba uchiita kuda kwaMwari chandinongoziva bedzi pachane testimony yakasiyana nemamwe asamfundisi kuti tizashanda here ndikuti shanda uri muna Mwari mukuteerera Mwari urarame nenyasha nyange uchishanda nokuti salary out of grace is stress funga ya unotambira nemhuri yako dai vaipa mari ngemhuri yauinayo zvazviri fair hawana basa kuti une 6 unongopiwa 150 unozondo vanhu vari rafa ndine mwana mukoma akashaika avawedzere futi sweat kana isina grace is stress shanda but put your trust in obedience varume tikatuta mvura kana Jesu asina kutaura hainake ende haichinje but kana ari Mwari ataura tikatuta mvura panguva yekututa apa unombosekwa but kana mukuru wemutambo anwa unopigwa ichasvika nguva yekuremekedzwa but pane a process of time yekumbosekwa nyika ngaiseke asi kudenga kuna Mwari usatarisire vanhu kukubhiga uchituta mvura bosi ichiri mvura katime kemvura takakararama tichiitutiswa yakashandurwa zvekuti naiwo wakapedzerwa kuti saka zvaitawa naMwari mukati nhai wazvano mutambo ofika kuti uri wega ka I remember ndichitanga ndandiri muranda washe mazwano nda man of God nyasha baba ayawaini kai muranda washe nevakomana vaitanga varida kundikansela so haunoparidzirei paroti hazvindapa zvina kurongeka vachida kutondikanzura chipo changu inoita waini ini waini ndakaionai takatuta mvura mumastreet tikatuta mvura hapana mamanza mvura ndanzi GD6 nyowa mvura maplastic utore 50,000 unyazoona kuti waini iye yakubatika but mazuva takatuta mvura taiva mabalance pameso evanhu but izvezvi osakana zvanakawo futi vanhu vanonoke kuchinja ndakazoona kuinbox kwangu nemunhu wandisingazivi kufacebook hai handsome ndiri handsome nai ko yawaini kai usatambe newaini inotapira mani unonaka yo ndikukutaurira hai handsome 848 pensa apa hapana iripo kana mvura uchiri kututa so hakuna nobva kuti continue keep it up tuta mvura why because pakashota wine
and we are fetching water. That's encourage somebody panapa. Zvakataura Mwari nezviri kutaura Mwari ramba uchiita. Nyika ikuremekedze kana chisati chabatika, but Mwari vano respect your faith and your trust, obedience. Mvura iyi ikatutwa Bible notice is when it's slowly interpreted. You know never to be sent kana kutumwa. In other words, just how to be. Ini ndakatumwa na baba, but never ndakazotuma ufuso. Ukapotsa never ndakatuma. Even wasangana neni ndinokuzorera futi iko. Indanda kumuma ikarumura kanakaona na Jesu watu chai. Jesu nobata yo kutuma kumwe futi. Why? Because for you, someone else to hear Siloam is not to Kutumwa. You need no food about Baba. But Baba did too much, never selfish. You never had a shoes. Who sleep at Sanibas and never told me. So I won't share the Uno is of Siloam. Whatever to a Sagan and name, I got to one Baba. But I got to one Baba, I got to more food. Could have been institution. Somebody come to me while watching machines, you night, but I sleep. Yes. In a put you one to win, I was waiting on the Bible. Chiripachena na baborati ruwa yakadzoka achiona zvinova kuti paanga ina Jesu akaramba asingaoni. Jesu unaye muzhinji pane zvisiri kuvhurika. Zvanzi akaenda akanogeza akadzoka achiona zvona kuti paanga ina Jesu zvese zvaitwa akaramba ine problem. Iya ina Jesu. Kusvika aenda kwanzi na Jesu enda. Kwari kunzi enda kwakaita sei? Inzizi inonzi Siloam inoreva kuti kutumwa. So Jesu ari kuti ukaignora ndakatuma. Nenyuwo futi inomira newe ine problem. Hamadzika. Haino zvinamatira Mwari wangu munhu andakasangana. Mwari wacho anoti haugoni kudaidini kana wakaweka munhu. Samuchiona kazhinji when people get dreams, hapana anogona kurota Mwari, hakuna akaona Mwari. But chinoitika ndechekuti sometimes unoita madreams, unorota a man of God, a woman of God, a prophet, an evangelist. Unorota vanhu vaMwari vawakatenda ukagamuchira. Sometimes unogona kurota vachitaura newe. Chiri kuitika ndechekuti Mwari vada kuti vacreate. NdiMwari vanenge vachitaura newe. But vanoshandisa the face yemunhu waMwari wawakatenda kuti aite sekunge ndiye ari kutaura newe. Why? Nekuda kwekuti Mwari vada kuti vacreate a relationship yekuti ugone kudzidza kubva kune munhu wavo. Hausi kurota prophet kana warota prophet. Itsika yaMwari yekuti Bishop Eli pachechi kana Mwari vakuda kutaura naSamuel vanotora the voice raBishop Eli nekuda kwekuti varoda kucreate a respect kana kuti order. Our God is a God of order. Mwari wedu unoshanda neprotocol to an extend Ona convencer de nós que parece Deus, acho que parece Deus. Se não pode Deus he brought them. One is a person. Akaya kafira wani. Number 2 is a person. Ashatafa akateacher wani. Number 3 is a person who was anointed to deliver the poor. So subject ya kutilani poverty. Ili vocabulary yenenga. Jesu pane paakawanza chingwa kuti vanhu vadye kwete chingwa chepamweya chekudya chaicho. Kurati anovenga nzara. Saka vana munhu anoparidza kuti ugute ishamwari yaJesu takamaka nzara. Even baba mugadzeni vakatomboishumira kuna Adamu kuti idya zvese siya uyu vaiparidzwa eating. Ufunge nzara usi utsvene. Even kuguta usi utsvene, but make a choice. Mind yawakapiwa Bible raramboti musafunge. Rinoti musafunganya. Ariti do not think, do not worry. Thinking, it gives yakapiwa munhu naMwari to make choice. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. We give you glory, we give you praise and honor. In Jesus' mighty name. Abada kumbira kuti muvandudzawo pfungwa dzedu neevhangeri yenyu. To make my right choices in life. In Jesus' mighty name I pray. Amen.
kurwadziwa, pain, inoita kuti munhu ati inini kana ndingaitira zvakati andirwadzisa, I'll seek revenge. In seeking revenge, vakanobata nyangwe nemishonga, vakanobata zvavanga singafani kubata. Unozwa muupenyu unenge usiri muroyi, but ukaterera pain, my emotions are maure, you can end up wakutoita witchcraft in the name of revenge, nokuti wakarwadziswa, wakagumburwa. Handisi kuramba, ndinozviziva zvinogumbura zvakawanda, zvinorwadza vanhu zvakawanda. But hepano pane vhangeri ranhasi nenyaya ndinayo. To let the Holy Spirit comfort you. To listen to the voice of the Holy Ghost. Nokuti semunhu ukarwadziswa une zvaunofunga, and the devil will take advantage yekukupa pfungwa dzisidzo because you are in pain. Nokuti kana uri in pain ukafunga revenge, to you can justify kuti aiwa ndinganzarwa andiitirawo zvakati, inini hangu handisi munhu anoita izvozvo, but I just want to revenge. For example, munhu anobirwa chinhu, onzwa kuti kwakati kuna ndinganoita zvakati zvinhu zvako zvidzoke, kana kuti kuna ndinganoita zvakati kupengesa kana kurwadzisa munhu wacho. People can move into such witchcraft simply because they have been wounded. They are in pain. So kufunga kwavo, kufunga revenge, kwaita kuti the devil atore advantage. So pakuzviita munhu anonzwa kuti anozvijustify kuti nokuti akandibira akatondiuraya akandikuvadza, I need to revenge, I need to do something. Ngaanzwewo pain yacho. Challenge yatina sometimes de kuti vanhu chechi vanouya vanotodzwa kuti zvakati zvakati ende vachizviita vachitodzwa kuti hazviitwe, tinoita kuti vazviite nyangwe vasikade kuzviita. There's a drive irimo munhu inoita kuti uite zvausingade. Ndofunga munhu wanokukurira kuti zvawatoita nhasi hauzvide but wotoita, ende muchechi watouya isaine kuti unotodawo Mwari. So there's a push, a drive in you inokupusha kuita zvausizvo. So choice is not enough kana usiri led by the Spirit of God. Vanhu vazhinji muupenyu vanokundikana zvinokuti vane machoices akaipa. Inyaya yekuti nyangwe vari machoices akanaka kune chinovakurira pamachoices iwayo, they end up vari pauside. So sarudze kuita zvakanaka iri munhu wese, but kuti chiitike chakanaka uri under the position of the demons kana kuti uri driven by the devil, hazvikode zvakanaka. Daona searipo akatema zvevapfupi nekureba, asi rwendo runo Mwari we, rerekera inzeve yenyu kwandiri, ndoda nditaure nemi, rerekera inzeve yenyu, ndoda ndiite kazevezeve. Nokuti vanigera musoro haisi nyaya. Hama dzangu ukanegleta kunamata ukanegleta Mwari, zvinokutsimirira zvakawandisa. Jephthah hasi chifeve, so akangogadzisa mindset yake kuti ndiri mwana wechifeve kwete kuti ndini ndiri chifeve. Saka pamberi paMwari I'm still okay. Because akafeva ndamai vangu kwete nini. Saka Mwari unogona kundiwanira nyasha nokuti ndakaberekwa musituation inorwadza but inini handisi marwadzi. Unofa uchiblema vanhu, unofa uchingobuda musodzi uchichema. Zvauri kuchema zviri beyond your control. Pakuda kuti wapukuta musodzi woti Mwari ndikwanire nyasha. Show me the way, tell me what to do. Why? Because kana zvakatoitika. Hazvirivhesi. Kana ukatorepwa ndizvozvo. Pakutodiwa dzimwe pfungwa dzekuendera mberi nelife. Dani kuti unosvika mukufa uchinongodzera kuti but dasina kundirepa so dai upenyu wangu waita musha, dasina kundirepa ndobva wakandikanganisa. Situation inorwadza but zviri beyond your control. Why? Because zvakatoitika. Kana ukanamatirwa kana ukabhabhatidzwa kana ukatsanya wakarepwa. It's beyond your control. Zakei achida kuona Jesu anga ari murume mupfupi, varefu varipo, kana dai akanamata akatsanya airamba ari mupfupi pakati pevarefu. Chii chaakaita?
akazvibvisa pakati pawo, akazvisunurudza mucompetition yacho, akamhanya mberi akanokwira mumuti. Ndakataura ndikati mutiwo unodyarwa naZakeo, mutiwo wakagara uriko uchimirira munhu anoziva kuushandisa nekuda kwekuti iye mupfupi. Opportunities mulife ane chekuita nekupfupika kwako ariko. Problem uri kufaita vanhu mumasystems hausiri supposed to fight. Kada competition muupenyu is unfortunate. Kune vanokukunda zvaunoita. Kana kuri kungana and tell his disciples and Peter. Mark 16 verse 7 inzwa this statement zvakanaka. Ungangodaro une pawakawa, ungangodaro pane pawakadona, bandaya uzotaura pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. He still loves you. He wants to see. Pane zvakaitwa naPeter zvekudhinaya Kristu zvaigona kuti agone kujudgwa nevamwe aregere kuva part of the team. But his mercy and his grace, even the man who was seated in the grave, anga akagara muguva murume uyu ari kuti endai munoudza vadzidzi vake tisangane Galirea uye naPeter. May God remember you. Despite your weakness, despite pawakawa, despite zvingajajwe nekutaurwa nevanhu against your life, I stand on the gap as the man who was in this grave. Ishe vanoda kukuona. It's a good place yanoda kupa senaka to your seat. Kureva kuti muono wa Mwari auone matombo, auone desert, uri kuona a promise ya good things. Nzvimbo yaarara yaari kutodarikira kuti iye semunhu haaite choice yekugara nzvimbo yakadai, saka atopfuurira. But Mwari saMwari vari kumudza kuti my choice now haisi kwauri kuenda, kwauri kudarikira ipapa. I can do wonderful things. Ndichaipa nzvimbo isenhaka to your seat. Zvati muono wa Mwari musituation yatiri dai wafamba nemuono wa Mwari, this is the right time, the right season. Economy iri gwenga, zvinhu zvakaoma. Muono wa Mwari ukashanda nawo, better things can manifest in your life. Ndaitaura nezino ndikati pfungwa yemunhu wese ari mudambudziko nderekuti dai ndabuda musituation iyi, but kune vanoshaya pfungwa yekuti dai ndabudirira musituation iyi. Why? Because kana watoprograma pfungwa kuti situation iyi haite ndofanira kubuda mairi, hakuna chiri positive chauchafunga nekuronga musituation iyoyo not to come out. But even in this mind nokuti kana uri mwana waMwari, Isaiah 45 verse 3, Mwari vanoti I'll give you the treasures of darkness, hidden treasures of darkness. Kureva kuti when things are dark, there are things that are hidden muna Mwari, zvinobena blessing in dark times. Iwe uchidai zvinhu zvanaka, dai wati dai ndanakirwa muzvinhu izvozvizvi. Why? Nokuti Mwari vane umwe mufungo, vane imwe pfungwa yakanaka. So wakavata mudesert place yaari kutopfuura nayo, but Mwari vati in that place inheritance to your seed. Iye haana chakanaka chaari kuona, nokuti chaari kuona idombo raatsamira. But Mwari vari kuti that place is fruitful, that place is blessed. Ndichaipa senhaka. Zvati vamwe vedu takatoignowa zvakanaka tichienda kune zvinhu zviri lesa nekuda kwemaonero edu. Ukashanda nemuono waJehovha, ukasashanda nemuono wako, you can achieve better and greater. Kuona kwemunhu nemafungiro emunhu ari lesa than kuona kwaMwari uye nemafungiro aMwari. Mwari ari kuzvitsvaga muvanhu, saka paari kuzvitsvaga muvanhu chinoita inyaya yekuti she is not prayerful. Pese pausinganyengeteri kuna Mwari, you beg people. Nokuti inzwa vanhu vanofanirwa kukupa nokuti wataura naMwari wako ari kuvasunda, but ukasataura naMwari ndouchasunda vanhu. Uyo ari kuti ndipe mwana or else I'll die,
avaite kusvika wachema muna mwari wako anosunda vanhu. Ndipe mwana or else I'll die. Give me children or else I'll die. Iye ari kuchemerwawo akaita sei? Chinzwa answer yake. Jacob became angry. The more yaunobhega vanhu, the more yaunotokumaka. Nokuti vanhu havasi mwari. Jacob became angry with her and said, am I in the place of God? In other words, I want to go back and pray. Beg people, they will become angry with you. Zvokuti uyu ari kutoziviswa nemurume wako kuti kwauri kuchemera hakusiriko. Vana kana zviri zvipo zvinobva kuna Mwari kwawauya hakusiriko kwazvinobva. I'm just a channel. Unenge munhu ari kuchema pahospital. Vanhu vanokufarira inyaya yekuti hausati wane breakthrough. Blessing inovengesa. Dai Mwari anokomborera, dai Mwari anokomborera. Uri ready here kuzofesana nevanhu vachakumaka nekuti wakomborerwa. Paunoraiza nekusumudzwa kwesoko, une hondo dzinongotangawo kwete nekuti watadzira vanhu, but nekuti wasimuka. Chapa president kufamba nemotaketi. Sabhuku asina, ndo zvandiri kutaura izvi. Kana wako muzoroko unoita mhandu dzakawanda. Kana uri sabhuku havana basa newe. Ndione kuchita kuudza vanhu kuti munoziva ndiri sabhuku here. Vanhu havana basa nazvo. Nditori kansela kaya. Level yekuvengwa inenge iri shoma. Why? Nokuti level rauriwo ridiki. The higher you go, my enemies anosimuka akawanda. So vakadzi vaigara vese mumba, vese vasina vana, vari kusheya magetsi, vari kusheya mvura, vari mu one room. Gamba mu room imomo une mhandu yako, uchazviona kana zvako zviri zvipenyu. Zvemumwe zvikafa zvako zviri zvipenyu, uchaona kuti ndakaunza mbavha yacho mu room mandiri. Vamwana vakuratidza kuti vanokuvenga. Why? Because zvekuvengerwawo zvacho hapana. Ini vanhu vese vanotonigamuchira ndi muna right, hausi right wakabroka. Sumuka mbichana uone. So kuna exchange inoitwa so nimwe china. Hausiwo usina something, unosara une something. Mari unobata bata ubate inotenga. Paka namatirwa wasiri kubata mara uye nokuti unotobata but ukanyatsoongorora wakafana nevasiri kuibata. Vasingaende kubasa vakanzi vari kunamatirwa pano auye but unotoziva ko kuti unoshandira mara. Imboongorora mashandiro neupenyu hwacho uchaona kuti uri palist remarovha but wakarejeswa kana vari kushanda. Iya kuti unonzi maininga handisi kuramba ini, but naningi wacho hamuwirirane wani. Mai Sibanda naSibanda munotaudzana here? Uri palist rechirikadzi, uri pamurume. Pane exchange yakaitwa. Hausati munzwa mukadzi anotobuda pachena kuti murume wangu anodana nemumwe munhu. Kwete murume panext wangu anodana nemumwe munhu. Kuna chakaitika kumba kwenyu makangotorerwa love mukasiwa muri 2. Pari kunamatirwa. Inoda kumboitarisa relationship yako kumbao. Kungoti vamwe vacho havana kuuya kuzodana nevanhu ka. Vakauya kuzochengetwa nemurume wacho. Saka uchaona kuti haasi romantic, akangoshingirira imba yake. Chaanogona mumarriage kushinga kwete rudo. Boza mudanani kamugarisana. Makabvutirwa love mukangosiwa muri 2. Type yembavha iri pano haikusiya usina something. Pane imwe life yokuti ukatarisa inofanira kukubohwa yekurwadza kusvika waudza Mwari kuti my story must change. Why? Nokuti apa pane chakabvutwa apa. Ndo zvazvirika, nyika yacho ndo zvairi, mari haisi kubatika. Usamirire vanhu, kuna vari kuibata.
ndozvazviriso nyika yacho, so zvinhu zvakaoma, iti ndakaomerwa. Why? Nokuti exchange yakaitwa mulife mako haina kuitwa kumunhu wese. Indakaona n'anga ine mombe. N'anga chaiyo chinzi asekura mombe ndedze n'anga. N'anga yani zvinobatika. Zvimwe nguva vakati wadzidzi wake zvorudzi urwu. Kurati kuziva zverudzi rwacho zviri kukunetsa. Uzive kuti zvinoadhiriswa sei. Usageneralize chinhu chese chinoda prayer. What I want to pray is the master key. Prayer is one of the keys. Pane panoda giving, pane panoda worship. Pane panoda humility. Ziva kuti zverudzi urwu zvinoda nyaya dzipi kuti zvipere. Ndakataura mukomana akapfimba musikana akarambwa achinzi hauna mari. Anzi hauna mari, anonzi hauna rudo. Unonati tsvaga musikana. Tsvaga basa ka hauna mari. Hazvina kunzi hauna rudo. Situation yako chinamata Mwari vakuzivise vakuratidze kuti inoda kugadziswa nenyaya dzipi. Nekuti tine vanhu vatiri kubata musoro life isingachinje. Kwete nekuti munhu waMwari haana simba kana nyasha, but nyaya yake yada kuti abatwe mukati memusoro. Iye akubatwa pamusoro. Kune ma-issues anoda wisdom. Asikatomboda prayer. Anoda kuchange it. I'll finish with this. Matthew 25. Vakadzi vainzi they were foolish. Remember they were virgins. But yet foolish. Kuva virgin i-picture ye-purity. I-picture yekuzvibata. But vakapinda mugroup rema-foolish. Why? Because pakapera mafuta marambi avo vakakumbira. Ino Bible rinototi kumbira unopiwa. Kune vakanyimwa vakanzi foolish. Learn to balance the scripture. Say what is foolish vakumbira. Kwa vanyima wasee vasina kuatakwa kunzi ndeva nonyima. Unofanwa kuziva munhu wese ari gifted. But discovering your gift is not easy. So what do you pray about it? God show me. God show me. There are times yekuti what moves you, chinonyanya kupusha, chaunonyanya kufarira, chaunonzwa kuti this thing chiri mandiri ndinochifarira. There are higher chances yekuti in that area ndomone gift yako. Unoita interest nezvinhu zvisingaitwe interest nevanhu vakawanda. Ndo zvine passion, ndo zvinokumuva. Likely kuti machances yekuti ndokune gifting yako. Or you can pray, or you can, sometimes you always dream about it, or else wakaenda mu environment by grace ukwana a prophecy concerning that gift. Pray about it, and a prophetic environment. Maybe you can get a prophecy concerning your gift. Also trust your dreams, and also trust the passion change. So those are the ways you could discover your gift. Number 1, prayer. Number 2, prophecy. Number 3, dreams. Number 4, passion. What moves you? What drives you? What do you like? Chaunoyanyofarira, chaunonzwa kuda. Nechimwe chinhu chaunoita usingamanikidzire chichiflowa zvakanaka. Why? Because your gift is a doorway. Kune blessing nechimwe chinhu chakakura chinofanira kuya muupenyu hwako. Why? Because area already gifted. Une grace ne anointing in that area. And things they flow. Unobhadhara vana vana kutsenwa kutaura chokwadi nokuti chokwadi chinovengesa. Saka uchinzwa munhu wese akanzi zviri sei anoti ndiri kuyakiya. Hakuna anoti zviri kufamba ndigere zvinovengesa. Saka wese unonzwa achida ndina mari anayo. Hazvibvumirwe kuti ndinayo unokweretwa. Saka pekutopa matestimony panotoda kungwarira pamatestimony. Aizve kungasi mafundisi takagara hedu otaura breakthrough yako ye-million nenda tokutithe handifari stereki nenda kuda kuweka percentage ichasara.
Saka unopedzisira ungoti zvakaoma munhu wacho. Mina mato inenge iri kumbotraya but zvinenge zvichiri zvakatoome iye munhu ari mumita. Kutya kuti ndikavhuma ndakabata million. Saves ichipera toona kuti percentage imari. Saka kuprotecta mari yako hautenderi kutaura chokwadi. Neshamwari dzakatokumirira kukwereta iti. Pupura kamari yako kabata unzwe. Tasikana manje mwana kumushoka akatomedza spoon. Nhamu dzacho. Mwangatomedza badza chairo kuti ibudewo zvayo. Kune exchange inoitwa nemweya yetsvina. Zvawaifanira kunge uinazvo hauna, but hauna kuzosiwa wakadaro une something. Sometimes pamberi pevanhu we look so innocent, but we know ourselves very well. Iwe uri muprofita weupenyu hwako. Kutadza mukutaura, kutadza mukubata, kutadza mukufunga. Dai Mwari vatiregerera mangwanani ano. Zvinamatire pupura pamberi paMwari. Pupura nyangwe nemukati mehana yako. Lord, forgive me for every sinful nature that was in me. Chivi chinorarama munyama yangu Baba. Ndiri kuti Mwari ndiregerere kudarika kwangu kose. Chivi chakava a blockage pa blessing nefavor inofanira kuuya kwandiri. Flush it out, oh Lord Jesus. Forgive me, oh Lord. Help me to stand in thy truth, in thy word, for your blessing and your favor to be upon my life. Baba nasumudza maoko angu as a sign of total surrender. Nekuda kwekudarika nekutadza kwangu kose. Ndiwanirewo nyasha mutsvene. Chivi chiregere kudominata nekuva nesimba pakati pangu neropafadzo yangu. Every sinful nature. Baba kudarika kose kunorarama munyama. Ndakumbira kuregererwa nemi. Ndinatseyo ndisukeyo mutsvene. Wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Mukudarika kwangu semuno Mwari. Ndakumbira nyasha dzenyu. Nekuda kweropa rakaerera pamuchinjikwa. Forgive me, O Lord. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Mukutendeka nekururama kwa Mwari. Ukapupura nemuromo wako. He is ready. He is willing to forgive. Tenda kuti Mwari vakuregerera. Ndinotenda kuti Mwari vandiregerera. Ndinotenda ndichamira muzvokwadi yaMwari uye Mwari vachindigonesa nekundisimbisa. Father, we thank you for forgiveness. We thank you for the blood that was shed at Calvary. Ndakutenda Mwari nekuda kwenyasha. Maybe you were born to become an answer to your generation. Yaruko accuse nekupa kusha yese wakatoberekwa kuti wabudise situation iyoyo. Moses was born in slavery to take his people out of slavery. He was born in slavery, but the mandate of God upon Moses is to take people out of slavery. So kwakaberekerwa isinyaya chawakaberekerwa ndonyaya. All right. Environment nakakubereka zvinanyaya, but God has a special reason concerning your life. Usati wanongedzera nekuwapomera mhosva tidai ndakaberekwa kwakarongeka dai ndakasvikira mhuri yakadai inzwa tese tinoda kuti dai tatiri ikoko, but kwatiri ikoko kune nyaya dziriko Mwari dzaakanoti you are the right person. Saka vakatendera kuti uberekerwa muarea iyoyo. Okay, yeah. Saka baba vanorasa madhongi, mukomana anopiwa instruction nababa wakarasa madhongi. Komana ndokubva ndichienda unotsvaga but tora muranda muende. Ichokwadi kuti vari mumasango ese vakashayiwa madhongi. Muranda ndopa akazoti kuna so tadii taenda muguta kune munhu waMwari, there is a prophet munhu waMwari, tiende tononzwa ikoko kuti zvakamira sei. Uri kuonera kuti muranda haagone kutaura kana baba vachiri kutaura muchiri kumba. Saka baba pavakamupa muranda, havana kumupa muranda, vakamupa advisor ane jaketi rakanzi muranda. Vamwe vanhu vapfekedzwa marong jacket saka usingagoni kuteerera nyasha dziri mavari newisdom dzavakatumwa naMwari to give into your life. Were thirsty. Vanhu vaiva nenyota. Ndokubva vasvika pane mvura, asi mvura yacho isinganwike. It's one thing kushayiwa mvura uine nyota.
It's another thing kuwana mvura yacho otadza kuinwa. I'm sure it's more painful kuti mvura yacho yawanikwa, but zviri kufanana nekunge munhu asina kuwana mvura. I don't know whom I'm talking to, but my life zvinombodaro kuti basa wakariwana, but mavavire azviri kuita pabasa pacho unenge wakafanana nemunhu asina kuriwana. Relationship uri mairi, relationship yakawanikwa, but situation iri relationship iyoyo uri mumara relationship, uri mumara kind of business. Utano hwako ya ine mara situation zvekuti the waters ziripo, mvura iripo but haisi kunwika, mari iripo but haina zvairi kutenga, relationship iripo but hauna kwauri kuenda, things are not working out good. I've come to pray with you this morning, munhu waMwari. Mwari ndinzwei, Mwari nzwai kuchema kwevana venyu. Mvura nyange yakawanikwa haisi kunwika, basa rakawanikwa hapasi kushandika. Zvaanoshuvira muupenyu vana muri anayo, asi vana havamunzwa havamuteerere. Ndiri kunamata mangwanani ano mutsvene. Mwari wenyasha, Mwari wenyasha. Pawako ya marriage, waida munhu anokuchengeta kwete kudanana naye. Chachona tsika dziripo but you are not romantic. Andapedza. Havana mbonzo mina mzokorore. Iwe waida munhu anokuchengeta musaka wakarorwa. Wawasingade munhu kudanana naye. Sachona usi romantic, ngori serious nemba yako. Ada wazvinzwa yamani. Udani pira ushanzi wenda. Not romantic. Kungora waso, mabita seya munyari. Magora zichengetwa inu. Iwe imani uko. Timu na ndutare, ungopinda mtano na madam kwenza ngo wadaiso. Anokuudza mashoko. Murume mkuru unokwana, munotifumura unokwana. Avasi romantic wakazichengetwa. Wai atinodzwa kwatete su ende kumurume wako zvinipise, wataona munhu anokuchengeta kuti kudana naye. Saka mudaneni vanhu muchengetwa. Maswera reshu, be romantic. Roeka. Take a marriage seminar. Natena wacho ufuto wangona munhu anowachira nekuwabikira. Awasi anokutsvaka munhu kudana naye. Maitero zvanataura. Kwawira usiku, ndione iwo. Be romantic. Munhu wekudana naye hasi mushandi. Patiri kurapa nyika. Ane Facebook kugadzirisa nyika. Aiwa mispai, aiwa nwenyu mushi. So what the reason chairi genuine yakatsvagirwa zvinhu ndo isipo. Saka maproblems anozoita rise haasi maproblems emumarriage, maproblems echinhu chavo chakwalifya kuva marriage. Dzimwe marriage dzatiri kukorenta hadzisi tombori marriage. Vana vekuchengetana. Akatsvaga baba anomutsvaga mudiwa. Yet Moses arima ndisikuaramba, there's a father in him and your lover as well. Sababu ati nini mzima wangu anonditi mfundisi. Don't try guys. Worshiping God adorar a Deus is different than crying unto God. é diferente do que clamar ou chorar para Deus. Why do most people do always cry? O que o movimento faz com que as pessoas chorem? It's because of problems. É por causa dos problemas. But what push people to worship God? O que puxa ou o que impulsiona as pessoas a Deus? It's because of knowledge of the way. É por causa, quando adoram a Deus, é por causa do conhecimento So when people da lack palavra. knowledge, Quando um povo falta conhecimento, they can even come to church. eles podem vir na igreja. Whilst they lack knowledge, Com falta do conhecimento, they'll come to cry to God. aonde vir chorar para Deus, They'll come to cry. chorar, Oh God, Deus, my marriage.
Meu casamento. Oh God, my business. Deus, meu negócio. I'm not saying it's bad. Eu não estou a dizer que está errado. It's robbing your time Mas está a roubar o seu tempo of worshiping God. de adorar a Deus. Why? Because He's looking for worshipers. Por quê? Porque ele está à procura de adoradores. John 4:24. João 4:24. He is looking for worshipers. Ele está à procura de adoradores. What God is looking for? O que Deus está à procura? Those who can worship. Aqueles que o adoram. But the church is full of people. Mas as igrejas estão cheias de But pessoas. God is still looking for. Mas mesmo assim Deus ainda está à procura. Which means worshipers are not many. Isso quer dizer que adoradores não são Because muitos. worshipers are a product of knowledge. Porque adoradores são um produto de conhecimento. Knowing what He has already done. Conhecer ou saber o que ele já fez. When I know that He died for me. Se eu saber que ele morreu por mim. He shed His blood because of my life. Derramou o seu sangue por causa da minha vida. So it means He loves me so much. Então quer dizer que ele me ama muito. That is Mwari vane room yekuita zvavanoda yekushanda wavanoda despite kuti hatimude. Imwe problem kana kuti danger kana kuti knowledge yanda kuti uve nayo uzive kana wakunamata Mwari wokwaIsraeri. Pane paanoshanda newe kuSiria. Iyo Siria ichiita hondo neIsraeri, ari Mwari waIsraeri. Foma panyorwa tsamba inoti kuti aiva naNamani akamupa kukunda hondo dzake dzese, and he was a Syrian army commander, but aipiwa kukunda naMwari, the God of Israel, achipa munhu victory ari commander weSiria. Yekuti anamate nesu avapinda nesu chechi yavo haisi serious, avanamata vazive Mwari. Statements evana vadiki mukunamata. Ndakakura ndichiudzwa kunzi Roma hainamati, kwete naMwari nevanhu vanga vasingapinde iyoyo. Saka mazwi ako anofanira kugona kuvapatsana kuti vanhu vaidaro haasi Mwari. Mukurarama mazuva akafamba Jesu panyika, vese vamwe vanhu vasiri vokwaIsraeri vanga vari ma-outcast. Ukaona Jesu akutsanangura nyaya yekuti the good Samaritan hazvibatanidzike palanguage yevanhu vechiJudha kuti kune muSamaria akanaka, nokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Iloya haasi Mwari akadeclare kuti maSamaria nemaJudha amufanira kuwirirana. Aiwa, maSamaria nemaJudha haawirirani, kwete ndokomandi yaMwari ndozvinoda Mwari. Saka Jesu paanouya anoda kuticha vanhu manje inonzi kingdom. Kingdom haitarise chechi rudzi kufunda kungwara kudii. We become family by the blood of Jesus. Kuti kana pakauya mundevere muchawa wakangotendeuka, we have become one family. Nyange marudzi asingawirirani, tisu tisingawirirani, but nekuda kwaBaba nekuda kweropa raKristu tinofanirwa kuwirirana, because we have become family by the reason of blood, not of tribes, not of character, but nokuti takagamuchira Jesu tikaponeswa. Roma ari kutovigwawo proper burial haina kuitwa, nokuti miracle yake inoda be dumping or let down. Bible rati when they let down the man mugrave raElisha, he came back to life. Miracle ine process inonzi let down. Wanyanyudiwa ndosaka life isiri kuchinja. Bozi wakuda vacho ndovari kutokuataka. Love pachayo iri dangerous. Ikauya from the wrong person and the wrong reason. Ndaudza vasikana ndikatomuza musikana mukomana ari kugochera adazokugocha avataura vanenge vakakalkuleta. Kune mabhachura akakalkuleta so kuti kuita house girl uchimbhadhara chikuwachira zvinodhura, saka anongo kuti I love you wowacha mahara. Hauvazi vakomana vanofumira muchava vaishandisawo nevanhu ava. Haakudze ndoda kuti undiwachire, haana mari yekupa munhu anowacha, anongo kuti I love you, unowacha wega. Ndikuwachira mufesi wangu uchazoona pakuroora arore iwewe wapa uchati nyepa ndokuwacha kwese varore iwewe. Nyika stovu kaunobika kana kutogwina kwanzwa nekugwinwa uchagwinwa moyo komana haona kururama mamushamusha. Life ukashaya wisdom unofunga kuti kudiwa siri kudiwa, unofunga kuti kugamuchirwa kwasiri kugamuchirwa. Vanhu vane zvavo calculator ndokubva vaisa love pamberi.
I said it last Thursday. Munhu unofana kutrust mu life. Munhu akakuti ndokuvenga. Woziti anorevesa. Anoti ndokuda. Omwacha unonyepa. But I know that the person unaka kumaka. Iye mutrust. But I know that I love you. Ma one. Omwana zvavari kuda. Yes. Zvafane kubasa. Hakuna munhu anoda basa. Munhu esanda mari. Yeah. Ngairega kutambira kamwedzi wapera. Oti kwa mari yangu nza ndino unoda basa. Unoda ini. Why? Because kutenderera kuti ndiri kuda basa. Uri kuda mari iri mubasa. I want to show you another way. You know, the naropafadzo muupenyu. Besides crying for blessings or doing many things to get blessed, there is another way. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3 verse 16, the Bible reads, "Then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored his name." Kutaura chaiko, kugara muchitaura so zvakanaka, muchitaura kunaka kwaMwari, kutaura apa ndosara kuita kutaura. Those who feared the Lord, vanotya Mwari, vachingokurukura pakati pavo pamusoro paMwari. Zvanzi Mwari unoteerera, wonyora mazita avo mubhuku rekurangarirwa, the book of remembrance. Zvinodena kurangarirwa naMwari, kuswera uchitaura nhau dzakanaka pamusoro pekunaka nekururama kwaMwari. Wotombomira ebhora, wotombotaura kunaka nekururama kwaMwari. Momboita nguva yamunodiscussa the love and the favor of God. A challenge. I've discovered this in life. Pane nguva yekuti ukaona munhu achikuitira chakanaka, achikublessa, achikuitira zvakanaka, unogona kuva nepfungwa yekuti maybe iye haana kana dambudziko raainaro, haana kana challenge kumusha kwaanobva, haana kana dambudziko mufamily make. Some people are just like Naaman. Vaine leprosy, vaine challenge, but they can still do something good for others. But munhu mukusaziva atengaitirwa chakanaka anogona kuva nepfungwa yekuti ndofunga ava vakapedza nhamo, havana kana problem, ndofunga kwavari mari yakawandisa, ndofunga havana kana challenge yavainayo, zvinhu zvavo zviri right. Those people who stretch their hand towards others, hazvireve kuti zvavo zvese zvinenge zvakanaka. It's just a good heart. Kazhinji unogona kufungidzira kuti vari kuzviita out of abundance. Gamba vazhinji vanozviita out of a good heart. Havazviite nokuti vane zvizhinji, vanozviita nekuda kwekuti vanongotenda nekuremekedza shoko raMwari uye nekuva a help, a channel of blessing to other people's lives. Ukazvitarisa kazhinji nedzimwe nguva vanazvo vane zvizhinji vacho havaite izvozvo. It reminds me the book of 1 Samuel. Ndofunga tese tinoiziva nyaya yaHana naPenina. Chinopa kuti Hana ati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, chinofanirwa kushamisa kwazvo nekuda kwekuti mumwe wake anonzi Penina ane vana vazhinji, but haana pfungwa yekusiya mwana, yekuita something towards the house of God. Handinzwe Penina achiti pavana vangu vatatu dai vaviri vashanda pakereke, dai vaviri vaita zvakati, kana kuti mumwe chete dai ndinonzwa Hana asina mwana, ari kuti kuna Mwari ari kuita a vow kuti Ishe mukandipa mwana ndinomusiya pano to save in the house of God. So pane nguva yekuti vanhu vakaona munhu achiita chinhu, they think ari kuoperate out of abundance yema resources, but anenge achioperate out of the abundance of love. Iri more than my resources aripo. Lunch ichiri kuexista. Kune vamwe ingori lunch time, not lunch food, lunch time. Anozokodya ka 1 ma4. Zvisiri normal, zvinosvika pazvinoita normal. Zvinorwadza vamwe kwauri hazvicharwadza, it's okay.
so long life. Murume ari pabedside paari kunzi unoda here kupora zviri kunzi iwewo situation. Saka watonzwa nemhinduro yake haana kuti endoda, akatanga kushifta iblame kune umwe munhu. Se usina imba, mbereki wangu wanga asina, iwo wambereki haufa. Se usina kuenda kuchikoro, ndakashaya anondiendesa, apa wakura hauzivi kuti zvinoita kuzviendesa. Saka asina kuendesa kuchikoro akafanana newo hauzviendesi. Urinyatsoona kuti murume ari kutambiswa beta inini ndindozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here. Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbezi. Kune vanhu vakuprefer kupinda mugumbezi than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbezi chete. As long papalasi breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyo. Uchizobuda nei mugumbezo mapana? Namwe iripo manje, makavaka mese rushingo. So munhu akavaka newe chinhu, anoziva pachiri wika. Munhu akashiya newe a lot mu life, anoziva pane problem yako. Nokuti ishamwari kapangodza munowirirana, hamuna kamunosiya. Kuti wangu akuparidza wangu bhati mabhebhi ndoada. Wangu kuita zvakati bhati apa ndopanondinetsa. Wangu marriage yangu bo bhati madhamu wangu anozodai. Musi waanoti akunetsana newe, ane mapoints aadoshandisa. Saka mukutamba manje une zvinhu zvaunofanira kuwanirwa nyasha kugona kuvheta kuti ane integrity here for everything, although he is a friend. Some friends, they are just friends. Hi, hello. We are friends who are at a level. Yekuti unonyatsoona even yacho kudzadze kwake. Usati munhu anokudza makuwa pamusoro pomwe munhu. Zviri easy kunodza vamwe vanhu pamusoro pako. Bozi ikoko ndokwaiswera chitamba nawo ka. Pakanitsana akauya kwauri. Ndobati matsotsi marombe kuzodii. Chitozani ndine problem pano kwete shamwari. Why? Because chamutadzisa kunyeya iwewe achikunyeya kwaakabva chii. And such a person don't pay integrity to share everything. Some friends are not friends, but passerby. Because with the matter of time, they become real enemies. And the enemy can go within the system. It is very dangerous. Yeah. Zimba. Tika miswa hapo unaweza na mambo mazimba zishoa. Damu za umma tukuperekeza mukurarama. Otakirama tese, bali panika kuperekeza na karipo. Samai wakaramba vachichema kusvika kugeti. Wanyanyonyararidzwa nevanhu vanazvo iusina, ukatoti vanondida. Vanokuda, but you must break out of that system. Rwadziwa nezvinhu zvako nemamiriri zvinhu. Kuchema kunoshanda. Jesu hana kunzwa prayer. She saw her and she was crying and he felt compassion. So crying draws the attention of God. So dzinoshanda usanyeperwe. Usine muzvikona batinochemera Mwari wedu. Mazwani ita mashoma abuda. Misodzi inoshanda. Mwari anoona misodzi, anoona kuti kuchema kwevanhu. Pali nguva kuti situation yako ichida kuexplain zvakawanda, mawane ega ese. Pakuda kuti Mwari wangu ndiwanira unyasha.
Saka waunotamba nawo kucomfort achikunyepera nyepera, it's okay baba, ndo life. Apa mbere apa zvinobuda ndo pamberi pacho patirika. Along that statement yekuti the youth are the leaders of tomorrow. There is light at the end of the tunnel. How long is the tunnel? A good mind. He wants to prove a point. Nekuda kwema wheat ariko. Saka uchiona kana uri wheat manji. The wheat kind of preacher. Auna chakanaka shamwari cha unotaura. Unozivisa wanu kuipa kwa wamwe wanu. Nekupa wanu wani mchano cha mnamate mnamakawe wanu. Amuna kwa mnenga. Ma wheat among the wheat. Sendi wheat ma wheat. Atone nyasha zekutendera kuwa munda. Until harvest. So zvinotoita kuti people they come to you. Zvinotoita kuti unotoita resources ministry yotosimuka, but uri a wheat kind of preacher. Sei zvinoitika izvozvo akadyara mawheat akatora advantage. Mawheat akafanana newheat igrass family yese. Saka ukaenda uchida kunobvisa mawheat unogona kubatanidza newheat. Ndenje yekuparidza kuipa kwevanhu iri pachinhu one. Ukazowana munhu ari right auparidze futi. Warwana uri kuparidza vanhu arite. Ukati ndimba ndingeitoti waita zvakanaka watizivisa. Tichimbotiudzawo vanhu vari right. Obvati vana vaparidzwe kana vari kuenda zvakaipa vaparidzwe vanoparidzirwa. A wheat kind of a preacher. Munhu uya among the wheat. Atone grace dzekuita grow among the wheat. A wrong ministry can also grow. Why let both grow together. Kutoboma with grace to grow. Wheat wemunda ndi Yesu. Aikwendere gaishi kulirani. Kuti zvinotokura. Yes. Iwa ina wheat anotokura. Panele mabodyguard. But wako unotomuziva. Ende unotoona matamari. Ukuti vanhu paunomira chikupura zvavakaitirwa naMwari. Chatokukurwa ichi ndochaunotochera dai andidzirawo. Saka isina kuti uchinje chechi kuti mwana wacho isaine kuti pana kutoita zvimwe ngatikurarana zvaunototsvagawo futi. Saka sei pako pana bhati ndowatomuprofita welife yako. Unotarisa kuti bhati uyu hausi munhu wangu here, bhati uyu hausi vaprayerful here, bhati uyu haisi giving here, nokuti bhati haumushari. Kwete kuti akonzerwa nedenga. Munhu ane zvaasiri kuita zvaanofanirwa kunge achiita. Nokuti kana rati the Lord was with him, papadatopedza ana Mwari munhu. Ende Mwari wacho anotoporesa. Ende Mwari wacho anosimudza marombe. Saka kana munhu achiti anotunamata Mwari mupenyu, Mwari waIsraeri, but wacho uyaenda kugadziriswa naiye kwete naMwari. Zvaitirwa vamwe vachikupura kuti Mwari andiitira ndozvaunotsvaga. Saka sei mwana wacho anenge anosarudza kuti anoitira majamba iwewe. Ani munhu akatadzira munhu anoapologize. Sei kune dzimwe apologies usingagamuchire. Why? Because ukaona sorry yaane surname haisi sorry. Sorry kwacho. Sorry chaicha inoita surname futi. Sorry all right. Sorry re. Ukaona ngeta surname haisi. Ndiri kuzviitira kuti ufare but handisi kurevesa. Sorry is genuine. I am sorry. But sorry kwacho. Sorry all right. Pamwana fikira mukazita kumberi haisiriyo. Kurati haisi nyaya yekungonzwa, inyaya yekunzwisisa. Kozi vanhu vane nyaya dzavo, hakuna superhuman, usanyeperwa. Nokati musezeri unozvinzwisisa. Ndingakaipa uzoti wo waipa. Hazviriko ndinoipawo. Waipa tinongedzera pesa, unotoipawo futi. Wadi ungoparidza Kristu akatinakira tese. Ndingakadai. Mangwana naiye aipa kuti hazviriko toregererwa. Nesu taitoregererwa ipopa yapa. Aiwa, don't treat him like one of the guests. Treat him as Lord over your life. Kumutora si plan B.
Zvikazorambawo tozodai, zvikazorambawo tozodai. Zvaronga zvangu Zvese ndaronga zvese zvaramba. Ndochinochema kuna Mwari. yatosaini kwaari Kuti ndinomudira shortage, handimudire honor and respect, even in planning of things. Chato wepakana havana kutadza kuronga kuti waini ipere. Vakatadza kupa Jesu nzvimbo yake. Waini ikatanga kushowa masaini yekuti pane vakuru vakuda kumbozikanwawo nokuti mune vamunoziva mukaremekedza mega. Battle of Kings. unacho chawakaita Mambo mulife. unazo zvaunorespekta zvaunopangua but inosvika nguva yekuti zvaunorespekta nezvaunopangua Zvinokundikana. Saka formula yakanaka ndeyekuti Mwari iwe mutungamiri weupenyu hwangu. Hallelujah. Bomba musati mabudwa kudriver unogona une defensive, but defensive haisi guarantee yekuti accident haitike. Kungwara nekuronga watatse zvakaipa kukuwira unoita munamato kuti Ishe mundidzivirire kuri zvakaipa zvichandiwira. Nekugona kwese ipa Mwari position position yake. Yes. Wangobuna utapinda mukombi. wapinda mukombi nda kurovera ndopa unoti Jesus unotomuziva wadi ufana kuti Jesus uri mumba woti Ishe ndaakubuda titungamirire. I will explain again. Ichokwadi kuti Mwari ndewa munhu wese. Asi Mwari hawi experience kwenye munhu wese. Munhu wese akasikwa naMwari. Saka Mwari ndewe munhu wese. But kuita kwa Mwari hakusi kwa munhu wese. Kune a condition yekuti kana wagamuchira Jesu watenda maari unosangana neumwari. But nokuti wakasikwa uri panyika uri waMwari but hauna umwari. Umwari ndochiko, the acts of God in your life. Pane office ya Mwari as God, kogoita office ya Mwari as Father. Baba vedu vari kudenga munamato vana vake vakatengwa neropa raKristu vakuopereta mufamily. But God is God the creator yewe munhu wese. But God the Father ichoice yemunhu kuti ave baba wako. Akati Mwari ndiwe munhu wese. Ishuwa. But umwari hausiwe munhu wese. Saka sambofonga nyepero tikachero zvamandiita izvi Mwari ndiwe munhu wese. It's half truth. Get the original truth, the complete information. Mwari ndiwe munhu wese. Asi umwari hausiwe munhu wese. The acts of God are designed to deal with the children. Challenge hombe yatinayo ndeyekuti takaudzwa zvakaipa kuti kune moto kune gehena. Iroro haisi gospel, iwarning, zviziviso. Hauye kuzonamata nokuti uri kutya kutsva. Wati ko gehena rikanzi hariko uchanamata here? Wezi wakaona kuti waitya kutsva. Unouya kuzonamata nokuti Mwari vakanaka. Vakakupa upenyu hwauinaho. Hauna kusarudza iwewe wakeri kana waapano. Nokuti dai usina kuuya kunako waicomplaina because wanga usiko. And hakuna vanhu vaichema dai wauyawo. Ichocho chipo cheupenyu zvinotenderwa Mwari izvozvo. Vamwe vakafa vari vacheche iwe uripo. Paucheche hapana kungwara kwataiita ka. Zvakangoerekana zvaitika mukutamba nevamwe vamwe vakatoshaika. Isu tiripo. Wotoda kuti asi dai Mwari anyatsondida andiitira zvakati. Zvese zvatinoda muupenyu zvidiki pane upenyu hwacho hwaakatipa nokuti anotida. Ndakuudza kuti munhu anotengesa purazi kuti aende kunorapwa cancer. Life pachayo iri expensive. Zvimwe zvese zvaunoona mulife uchichemera izvi zvakachipa. Bvunza munhu ari panhoo yerufu anokuudza kuti chese chauri kuchemera mulife chakachipa. The most expensive thing, gift of life, upenyu. Matraditions ari kusvika palevel yekuti izvozvi ndichiparidza kudai ndakaberekwa musociety ine matraditions ayo.
ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete wangu wairoya wangu wasikati kuti mhuri yekwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete handivavharire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingodzwa kunzi asipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true. Kana Bible richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, aite challenge nestatement iyoyo. Nokuti ndakatizirwa sandanamata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari tomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys. That statement was dangerous to me. Kusvika ndakaita prayer ndichiti I need a Mwari ndibatsirewo pa statement iyi. Nokuti ndinogona kutomuramba izvo ndikatora akanaka anobva kwamuri. Wazviri pachena kuti haana kubva kwamuri ndakataga ndega ndezvandakaona. Iro richiti akanaka anobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa. Oisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. Which means kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wawinaye iyeyo anoita futi pa statement iyo pakuti kudi when you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari. Nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wawinaye akaitwa born again agamuchirwa naMwari ndiye wacho. Statement ndiyo yaifana kunza divorce kana wane revelation. Nokuti wawinaye akava neshoko raMwari atobva. Thank you for your grace. We thank you for your favor. Mazvita nekutaura muupenyu hwedu. Mbiri yose tidzorere kwamuri, muri Mwari anotigonera. Zvikarwara, zvikafa, tinoramba tichidana kwamuri. Mukubroka, mukuvengwa, munoramba muri Mwari. Nokuti imi munaro simba, you are resurrection and life. Baba ndiri kutaura kumutswa kwema-relationships akafa, kumutswa kwema-business akafa, kumutswa kweutano hwaparadzwa. Muri Mwari anonzi resurrection. Sekure wako maita kuna Mary and Martha, I am resurrection and life. I speak life. To this dead marriage, I speak life. Dead business, I speak life. In the mighty name of Jesus. Yeurira ufanda zvinzwa ko nharo ndedzei washairei hunhu mara huna ko hunhu imari kudzikama. Amen. Yes. Nokuti pese panopera wine munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Usafudze kuti vanhu ivo vakafanana vakatosiyana. Mulife mune munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Vanhu ivo vakasiyana. Kune vanoda kana moto waakudziya vasingakujoine kana uchitsvaka tsotso. Pane patinotsvaka tsotso tese sababa naamai kuti upenyu hwedu hudziye, but shasha kana yadzirwa yakudzinga futi amai. Amena wandiri kutaura nezvake so. Amen. Unogona kubvunza ari pasaidi pako kuti hausi kunyanyodzirwa here. Takareserwa moto. Hakuna anoramba kudziya moto kana kuchitonhora. Hakuna anoramba chakanaka kana upenyu usina kumira mushe. But Satani harizaine kuti kana ndakutadza kumvura chidziyai moto. Anoti kana ndakutadza kumvura ndokubatirai kumoto. Handling a blessing is subject inoda kudzidziswa vanhu, because we all love blessings, but handling blessings is subject to ombe. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Asa ungosingafunge pesa apa. Imakomana ete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana ne munhu mchienda out mchidi yekurorano ndada. Wada kufunga. God is bound by your words. If all you want is $2,
God now goes like, oh my God, I wanted to give him 1 million. But since he has done $2, we'll give him $2. My son, Evangelist Mparinga from Zimbabwe here, went to a farm around here and began to pray there, and people saw the power of God, and they were so excited that the power of God was moving. And you know what happened? He said, now it's time for prayer requests. Mercedes-Benz, cars, everything you need, houses. All the prayer requests, the highest object that was there was a mountain bike, 6 gear.